getting what corruption gaito rose samtoriro eh rose mosentoriro it's worse than mutoriro worse than mutoriro eh because it's a destroyed nation ndo yakatotsanga kuti destroyed nation andona kusta pale vhere kuti mutoriro ngoti ndozvida umiswa but mutoriro unopinda nepabhondo saka wapinda sei how come you brutalize our own youth andika isusu isizwe ndizvo zvano zvemuzimbabwe andaze pambacho vamwe mayutsa ninga apa vamwe vanonga vatoita kuurayana vamwe vabheja njuga vamwe vaweka futi so hard to get that little money ka so that they take that drug and is a pain reliever anaze ndaa zvanzi kuti anzi hapana advisor unoudza munhu ane nzara yakuti anzi ii chakada semugwa isiri inozokudai so aiwa kawangu because wakaguta iwei saka you can easily tell someone munhu ane nzara kuti aiwa ii zviri kuita zviri kuzvidistroya because uri judge uri referee slug anoona kwauri iwoka maofside yacho vanoti unomaonera ka unozonoona offside but iwo offside iwe tanga wamugutisa mozogara patebu mochawadya iwewe aungati wakaguta woenda kuonegochina rimunhu ane nzara kwaunoswera wewe pozikana detesnivotengwa mapiesi maji chitezeti mawifi mutoriri tizogiri mutoriri pozi hapana tesetetwa masupe hi and matalenzi acho tinati nawo handiya vamwe vakatagive up but isusu tinati alive up pozi takahadhinwa handikuzoenda ichi chokwadi tisingakwanisa kutaurana nevanhu vakawanda zvavo but inini handikwahausi kutuka namuka tandatuka kuzine basa rinazvo handi makabuka guka isakabuka sinuka